kweduno mabuja tauya nadzo dzanyasi nawo zuwa rochimakumi mairi nopfumba mwedzi uno wachiwabvu wamunangarwa waisa asha tapfuma nei akambenga ari mukuru kumasiyaio kuti ndiye aite kwai mukuru wabasa muofisi yomasoja onyika Zimbabwe National Army Chief of Staff pachirungu. Hehe, paripa paningisika kaa kutoti wamunangarwa wari kuda kuedza kusosa kuti pasaya kana chibodzi chinozoitika kubudikidza nomasoja nekuti kaa wakuru vanenge vachiringa kutekedzewa kubasa kwese vanenge vari mabiya avo masahwira avo kuno kana yayavo yasimuka tinozviziva kuti zvese zvinoshaiswa basa mhanduwe rekai tigoramba takaparinga ipapa mangwana zvese zviri kunzi zvanhadzirwa manje wapedza kuisaisa zvese zvawandakisa nomatende nomacheya kuti wamunangarwa waende kovhura iro binda wapinda haro dzimotika pambudzi mbudzi interchange tikuramba chizita chawakaripa riya tondoramba chindopati pambudzi ipapa watoreketa kuti aiwa nozviri kuitika mangwana tapfika mugwagwa unopinda kugirinora nyasi namangwana kusvikira wakuru wonyika wapedza zvavanenge vari kuitazvo idi pakaita kuoma asi tiri kundoti idi zvakaita kunyangariwa vanhu vari kumugwama riri kureketiwa kuti ndo yange yakaisiwa kuti ichawaka ipapo apa zvikazotora makore mairi kureketa kuti mari iyo yakatopfuura rekai tigoona ticharamba tichisosa kuti tigoti yakaita mari chaizvo chaizvo patinoiboya mhanduwe tinokunyepai kutoti yakange yajiwa yakasvika papi rekai mugoona ipapo nyasi wamunangarwa wangu wariko kufactory yonational foods wachivhura nekuparura zviri pamutemo panonga zvokudya zvomangwanani macereals pachirungu panonadziwa mabhisikiti panonadziwa iyo pasta mhandiwe zvakanaka izvo rekai tirambe tichiringa paino national foods tagoisa mari inoita mamiliyoni 20 anozviuru zana manomwe 22.7 million US dollars pachirungu wabedu wari kuita hatu zvino wamunangarwa waburika ipapa wari kutochemawo kutoti wakomana ndarwadziwa fani kuti vanhu 12 vakatsakatika kugwarashiwa nomwotika patsaona yopasebakwe idi rekai tigoona kuti zvizvi zvichaitika dai wanga wari kuchema zvisvino wandoti takutoti wanhiwa wabatsirwe kuwikiwa nehurumende nokubatsirwa mhuri dzavo kuti dziwanewo pokutandira kuno wandoti tikuchema tikurwadziwa bva wanyarara unobva wasaya kuti kurwadziwa kwacho muri kurwadziwa sei muri bechibodzi chamuri kuzoita zvisvino wamunangarwa nyasi tinawo taita kusosa nyasi nhau dzacho wamunangarwa waanga waino vanhu woinonzi Africa Peer Review Mechanism inofanira kuti iringe kubasa hwoko wakuru wehurumende kuti waone kuti zviri kutekaira sei zviri kuenderana chere basa rehurumende riri kutekedzwa zvine chere zvichiringiwa hanhu zvawakabvumirana rekai tigomba kuti pane here zvavachaburitsa kana kuti zvinenge zvichitekaira sei tinoramba takaringa ipapo tinenge tichikunyepa ino vanhu munyika warita kusaya kuti chii chaitika nekutoti izvezvi marezinesi akudiwa aya apa motika dzoZANU-PF munondoziva kuti kana magedhe emugwagwa chaiwo dzinoramba kubhadhara dzinonzi ndodzovakuru kunorekai tigoona kuti ipapa wachaita sei iwo marezinesi iyaya vanenge vachibhadhara chere kana kuti vanenge vachindopuwa mahara heno ticharamba takazviringa nekutoti vamwe vanhu vatoreketa kuti kana ZANU-PF isi kubhadhara neni ndinotobhadhara ndida kuzviona izvozvo kuti vanenge vachizotandira papi kundisunga wasingasungawo ZANU-PF mabuja wendo huno rekai tirambe takaringa kuona kuti zvinenge zvichienda nopapi chaipo nekuti pakaita kunyangariwa tinenge tichikunyepai mabuja kuSouth Africa kune wabiya edu weZimbabwe waenda kunyaya yanyoka yemabhunu yaari kupinda mudare kuti agoona kubenutsiwa kuZimbabwe wanga wari kuimba wari panze kuti tikuzvidaba zvokuti nyoka yemabhunu aendesiwe kuZimbabwe hino mhandiwe kuti zvichabudirira chere izvozvo nekutoti wakuru wehurumende wanenge wakareta kumusosa chaiko wari kunyatsa kumuda chaizvo rekai tigoona ipapa kuti zvinosvika papi peno wachazoita kuti aende
tinoramba takalinga. Ipapa wapo kare wozinasu wafana waye wagonyora tsamba kubazi rinoringa nezvefundo yevakuru, wakati wakomana tikuda kusangana nemi tiiti katomboka nyai kwai tiidzere pabodzi manduwe nekutoti zviri kuitika zvakanyangariwa paUZT papa paita kunyangaritsa wakuru wechikoro wari kutadza kuti waite kureketa anofundzisa wabenuke kubasa. Apa mari takabhadhara zvese zviri kuitika paribe chiri kuti bata isusu chiri kuzotiita kuti tione cheuwiri. Fundo yatiri kutsvaka tiri isaya kunorekai tigoona ipapa kuti inenge yakapera sei nyaya yacho. Nyaya yakanga yaendesiwa neuyu anonzi Joseph Kronvig kwai yasaikwa simba mhandiwe. Legal Practice Council yati aiwa pakuri nyaya iwe yaitaira kurefu chaiko kwai watadza kureketa budisa pachena kuti zvauri kureketa zvouri kuzviboyepi. Kunorekai tione ipapa tiri kufara kuti aiwa gweta rowanhu ribe kubatiwa nomhosva. Ipapa kumatare odzimhosva mudzimai ano makore 33 okugokwe anonzi Mavis Sibanda aapuwa makore 2 okugara mujere mhandiwe nonyaya yache yokugosveta ropa mubvana nemakore 10 iko kugokwe kwawo. Idi anga aita kuvhundutsa vanhu. Tikufara kuti wanochuchisa waribe kumira wabva wandomubata nekutosunga nekubva watomukotsera kuseri chaiko kujere kwacho. Ndo zvinhu izvi ndo zvinofanira kunge zvichiitika kune wese kunyanya iwo wanoita zvechimanja mubudu nozveuori wawo. Rekai tigoona hedu kuti zvinenge zvienda nekupima. Apawo Mike Chimombe naMoses Mbofu nyaya yawo yombudzi yatanda kureketa kuno. Gweta rawo rengeti kumira richibvunza kuti hoko nai muribe imimi kudedza kambani yakapuwa basa nehurumende. Maakudedza vanhu awa waribe mhosva sei muri kudedza kambani muribe kudedza kambani. Kunorekai tione kuti zvichapera papi. Munondoziya kaa kutoti izvo zvawozvi aiwa kuedzana masimba kwavanenge vachiita kuratidzana kuti iwe uri mudiki ndiri muhombe, ndiri mudiki iyo ndiri mukuru. Izvozvo ndorekai tizvione kuti zvinoperera papi. Nhamo ndeyekuti zviri kuperera kumatare edu basi. Hwange yaita kuvhura hombe. Kanzuro yeHwange mhandiwe yati munhu wese anoita anokabhawa anokatafura kosunuka kae vaitira kubhadharisa mari inoda kutosvika madhora 70 pasunuka ibodzi pagore. Imi ukaona munhu ari kubhadharisiwa sunuka mhandiwe kutsvaka mari kwacho kwakadandi. Aiwa bata tazviona baizvo. Rekai tione kuti zvinosvika papi izvozvi. Dai vanhu vakazviramba izvozvo nekuti paribe zvakadando zvatinoziva. Tarova manja kunyangwe tichiziva kuti munotenda dzamwa. Tarova manja ipapa kwaino hurumende toda kutoti tipindire kuwakapo kare nzvimbo dzokurarira dzovafana dzakatsva dzopa chikoro choChurchill. Rekai tigoona kuti zvinenge zvipera sei. Tinenge tiri kunyepai kuti vanenge vazvikona chere zvavari kureketazvo. Ukuwo hurumende iri kuti iyo warimi odonje wendo hunotora kuvabhadhara mari yokuAmerica basi tikutombodaba kuwapa kana iyo mazigi kana imwe mari tikudaba tondowapa mari yokuAmerica basi. Muemba wakadari vanhu vari kutadza kuwabhadhara mari ya2023 ndozokona kuwabhadhara mari yeizvezvi yomayusa basi. Kutsvaga kutapa mukamwa uku. Rekai tiringe zvedu dziri kuitika pasi rese nekuti hawaribe nyaya. Bhangi romuSouth Africa raderedza mari yokupweretesa nayo painobereka repo rate pachirungu kusvika kuzvikamu zvinomwe nohwiri 25 7.25% kubva painge iri pa7.5%. Toramba tichizvitenda izvo. Wazhinji wari kufara nekuti zvikwereti zvinenge zvakuita kudhura kushoma. OEFF wagoendesa gurukota rinoringa nozvo mari muSouth Africa ino kugodhongwana aendesiwa kudare dzimhosva mhandiwe nonyaya yache kuda kukwidza mari yomutero.
iri pamari yomapfuta dzimotika iri kufanira kutopinda musi wechitatu uno chayo. Pari zvino rekai tione ipapa kuti wanoipedza sei. Tikuramba tichindosvira kuti wahwine nokutoti upenyu hwevanhu hungori kubva wanyanya kutinya kana waingidzira mari yomutero iyoyi. Nyaya yaJocelyn Smith idi inoita hwadza kureketa kuno. Vanhu vatatu wapuwa makore okugara mujere oupenyu hwese nonyaya yekutekaidza mwanayu zviri pamutemo. Tikuramba tichizvitenda izvi. Dai watoingidzirapo kare kutoti kana katatu pamunhu mubodzi. KuZambia vanhu vari kuhwadziwa, vari kuringa kuti zvirichiitwa naHakainde Hichilema pakaita kuoma. Ipapa ari kutsvaka kuti achinje bumbiro romutemo hino kuti ari kuda kutsvakei chaizvo kuti chaari kunyanya kuwawarira. Ari kuita karikiriki chaiko karikiriki kanenge kaZANU-PF kaikai karikiriki. Kuno rekai tione kuti achazvikona chire izvozvo. Ndopatinotenda vana Magaisa nokutoti bumbiro romutemo ronyika yedu aiwa rakanaka rakaita kutonhadzirisiwa zvokutoti zvakasimba chaizvo. Zvinoitika nyore zvinoita kunetsa kazvinoita zvinofanira kunetsa. Rekai tione kuti wachazviita sei paZambia pa. Tinoramba hedu takandoringa. Namibia yagonzi yadambura ukama hwemakambani anga ari kutsvaka nokuchera mapfuta oiri nogasi ikweyo okuAmerica. Waari kuti iwo tada kuzviitira tegani. Aiwa kana chiri chokwadi ichi wanenge wazvikona. Rekai tigoona kuti maindaitwa wachaita sei. Peno wachazochema kuti ndaitwa heno. Ticharamba tichiringa. Tiri kuti makorokoto kuno kuMauritania CDOD ndiye aitiwa mukuru avhotewa anhu kuti ndiye apinde pakutungamira bhengi robudiriro muAfrica, African Development Bank pachirungu. Adesina ari kusiya basa. Rekai tione kuti zvinenge zvienano papi izvi. Elon Musk ati ndabweka mandiwe ndasarenda ndichazvidaba zvokusenzera hurumende nokutoti zvandiurayira makambani angu. Kwaindada kubenuka kumakambani angu ndimboona kuti zvindosimudzira chere pandakasiyira. Rekai tizvione izvozvo. Uko Trump idi zvakaita kuoma. Wari kudoka wari kumatare odzimhosva. Anga ambojiwa nonyaya yokuti akakwidza mari dzomutero dziya matariffs pachirungu. Kuno apa aenda akanomira pokare kudare wakabva wanzi chimbohwinai. Kuno rekai tione kuti ichaperera kupi nyaya yacho. Apa ari kuramba kuti vanhu vanoda kuenda kofunda kuzvikoro zvekuAmericako warambe wachienda. Aiwa paribechi zvino. Rekai tirambe takazviringa kuti zvinenge zvienano papi chaizvo. Tinenge tichizokunyepai mabuja. Asi panyasi tadipfama. Ndini wenyu Mhanduwe Honawo.